vane nyaya vada kutaura but ida kutanga yataurwa nemunhu amboinza. Hanzi vada kungosita pamuri nyaya haina kumhangarwa. Mai avo vane mwana wanodzidzisa pabandanyika. Ava ndo vanoshanda neumwe mwana wayo pabandanyika. So takambovadaidza mwana ava mai avo aivharidzira murume wake. Murume wacho imhuri Mutikwidzei voice. Ini ndaperekedza mai ava. Isu tiri vana vedu vanodzidzisa pabandanyika. Titori vaenzi muno ndavaperekedza nekuti vati vanoda kutaura nyaya kuna mama. Ndo vane mwana ane murume ari kutaura. Saka wapanda ngari kwidze voice. Indai mama. Izwi manje ndoda mutsigwane wanhu here. Ini ndini mama waMadam Malenga vanodzidzisa pabandanyika. Madam Malenga vane mukomana wavari kugara naye, asi havasi kugara zvakanaka. Inini ndaisaziva semubereki kuti mwana ane munhu waari kugara naye. Ndakazoziva kuburikidza varovana achiri kunyanga, ndichibva ndafonerwa naHedi. Ndichibva ndaudza baba vaMadam Malenga kuti ini ndafonerwa naHedi, vati svikai kuno. Ndobva taenda kunyanga, mukomana ndobva adeedzwa. Ndobva tatonganiswa kuti chii chiri kumbonetsa. Muri kurovana, muri kuvadzana, vanga vakuvadzana vapwanyirana nemafoni. Saka zvakazoitika takazoti isusu mukomana chibuda mumba memusikana nekuti isusu hatikuzivi. Wobudisa zvinhu zvako, wonyora tsamba yekuti foni yawapwanya uitenge nekuti hauna kumutengera. Wakasvika musikana aine foni yake. Mukomana achibva aramba kunyora tsamba. Kusvika vanhu vese vakanga varimo, Hedi, deputy, maticha, vakada kumutinyora zvikaramba. Asi zvinhu zvake takasiya zvirimo. Zvabuda. Isusu tichibva tadzoka, ini sitogara kwaSvisaka. Tadzoka kwaSvisaka, ndakazoita effort yekuti mwana, ndine hama yangu inoshanda paeducation, ndichibva ndaita effort yekuti mwana atransfer kubva kunyanga. Achibva auya kubandanyika. Isusu sevabereki takafunga kuti mwana zvaauya kubandanyika auya ega, nekuti takasiya tavapatsanurisa zvinhu tabuditsa. Hatina kuziva kuti vana vakauya futi vakagara vese. Takazozviziva mushure mekunge vanetsana zvakare vakuvadzana. Ndopatakazozviziva. Akauya kumba tikagadzirisana, tikamubvunza tikati iwewe mwana uyu anozokurova sei? Ari kubva kupi? Nekuti isusu takabva kunyanga, tati uyu ngaagare kwake, uyu ngaagare kwake. Kana achida kukuroora, anokuroora achibva kwaanogara musingagari nese. Mwana aingotsika-tsika achingovhara-vhara. Asi tiri kunyanga ikoko taingonzwa maticha achitaura kuti anorohwa, asi iye aingoti ndakarohwa kahwani, kamwe kese akaikaramba. Saka chazondiunza futi kuno inhau yekuti marimwe zuva mwana anga ari kumba, ndobva vatanga kunetsana nemukomana pafoni. Vachinetsana kudaro vakazosvika mukutukana, asi zviri zvepafoni. Nezuro mwana wamama ava ndiye akazofonerana naMadam achiti zvinhu zvako zvapiswa. Saka uyo achibvunza kuti zvii, akati zvakaitika usiku pasingasvikiki.
hatikwanisi kuti chii chakapiswa, zvinotoda iwewe usvike panzvimbo. Akabva aita mafoni calls akaita achibata mapurisa maneighborhood, ndo akazomubatsira kuti svikaipo kuti aregere kutiza. Vachibva vamuadvaisa kuti iwe svika panzvimbo uone kuti zvakamira sei nekuzoisa ripoti. Saka ini ndipo ndakazoona, nekuti mukomana ndakaona kuti ari violent, kuti mwana auye ega zvakandiremera. Ndichibva ndaperekedza mwana. Taperekedza mwana ndo patakasvika paground, takasvika zvinhu zvakatsva, hembe dzakatsva, magumbeza akapiswa. Akanga atotora negasi, gasi riri kunzi rakanga ritori negasi mukati, atoisa pakati pehembe. Saka vamwe vakanga varipo ndivo vakazobvisa kuti enda unobvisa gasi bhosiko rikazoputika. Saka mapurisa akazotibatsira. Bhosi pakakasvika zvakanzi ari kumashops. Saka akazouya nemupurisa. Mapurisa akazoita vairi vamagaya, vamwe vacho ndavakanga mazita ravo. Ndobva vauya. Ndobva vaedza kutaurirana naye. Asi semunhu anoda zvekubvisa, vakazosvika pakumisa cheni, asi zvakatora nguva kuti vamise cheni. Vamisa cheni, kwakanga kwadoka. Vachifonana naofisa wepamatsika, handichazivi hangu zita raofisa vaivabatsira vaitaura navo. Akazorara kumba naofisa 2 avo. Vachibva vanzi nhasi munouya naye kukamba yekwaRusape. Saka nhasi vazoenda kukamba kuti iye mwana wangu naiye mukomana nemaofisa naofisa 1 vamagaya ndo vazoenda navo. Saka ndazenge ndichingobvunza kuti, nekuti inini pandabva kubandanyenje izvozvi anga asati adzoka, asi semwana abuda ndandingobvunza kuti zvafamba sei, masvika here, mabatsirwa here. Achiti pandazopesera naye ati ndabatsirwa, asi vati endai munotaurirana zvakanaka kuti aburitse zvinhu, asi tinokudai musi weMande. Iwewe, mukomana wako namama vako tinokudai musi weMande kwaRusape. Saka dambudziko riripo randakutyira nderekuti vane zvinhu zvavaitenga vari vese, hazvina kuwanda. Pane firimu, pane TV, pane 2 plate stove. Mukomana ari kunzi aisa chichemo chekuti inini handina kwekuenda izvozvi, mari yebhasi. Saka akumbira kuti ndimbotore hembe achisiya midziyo. Saka nyaya iri kundinetsa ndeyekuti mukomana uyu achimirira kuti tiende musi weMande, ari kunzi ngaanga ari pachikoro kusvikira achizoenda Mande. Saka inini nekuburikidza nevanhuwo varipo uchinzowo zvinomboitika, ndo zvinhu zvakundinetsa kuti panogarika here kusvikira Mande. Asi izvo zvinoita vana vasati vasvika. Iye angonditi ofisa vatiri kufamba navo vane mashoko avanzi vataure neni. Mashoko acho handisati ndaziva kuti ndechii. Saka ndo nyaya iripo, zvinhu zvemwana zvakapiswa, akasike kutanga, takamboedza kuda kudzigadzirisa, hapana chiri kufamba. Mavenga. Iye hasi chicha. Kumusha kwake ndekuti iye anoti kukarira ndozvaanoita. Ukadoma chairman waripo vari kanotaura, chairman wepachikoro. Right, nyaya irikutaurwa namai ichokwadi. Inini nezuro makuseni ndakaona Gabi anowaga vachiuya kwandiri vachitaura kuti basa kwangu ngo ngatindiyozokudza iriwo ariziva nezvitafura Kudzai volume. right, ndindiyozoona ndandiyozokudza izvo zvakaitika kubasa kwangu sezvo ndiri munoona zvepachikoro. Pakaitei vanzi muri maonedhemawo manheru vakataudzana pafoni vanedhema
kwakuchiburitsa zvinhu zvinova magumbezi, hembe, kwakupisa negasi stove. Rakazongererwa asi rakazoita sei? Rakazobviswa. Panguva iyoyo vandabata hedhi. Gadhi varikuva nenhau yakati medhemu wakapisirwa zvinhu zvavo nemunhu wavo. Saka gadhi watora itaana na medhemu tomhanya izvezvi ndihedhi avo. Mundoona kuti hapana property yechikoro yakadhemejika here. Nekuti kutaura kwaita medhemu hedhi handi kutanga kuisara pachikoro ipapo. Vaisovisara kukurwa kwavo panyama kusati kwava kwekuita sei kuzopisa mudziyo umwe munhu. Ndasvika ikoko ndakasvikawo zveshuwa pazvakapisirwa zvinhu zvitoripo, madota acho nezvinosarira zviya zvekuti hembe hadzizozvizese pamabesa azvo zvese zviripo. Ndobva ndamudza kuti vakuru nainstructor nahedhi kuti ndinozoona kuti pabongozozo rakaitika hapana maproperties echikoro akadhemejika here. Zvikanai maproperties echikoro hapana, asi ndakapisa zvinhu zvangu zvandakatenga. Handipindura kare. Ndikati aiwa ini zvekwesoko anobva ndatumwa nazvo. Right. Saka hapana ndikuratidzei chimwe handikuratidzei handiratidza banana maproperties echikoro adii hapana akadhemejika. Right. Yanisvike panhau yandakatozotaura nahedhi ndabva ipapo. Ndabva ipapo kwabanenza pabati network ndadzoka kuba ndabata hedhi. Hedhi ndasvika ndaona hapana chakadhemejika. Asi zvandakukuudzai imi nesu SDC nemi staff uyu munhu hatichamude pachikoro. Ngei ane maincidents matatu eviolence. Mairi aya takangoti kurwa kwavo kwepanya kwekurova nayo ikaitaa moto uyu. Kana muchirangarira 1 minute pazvapungu sekubhakara ndizvirangarira paraticha akazvipisira kana ndizvirangarira koita muzukuru wenyu moyo wekomarara uyo akamborawo zviita sei zvipisira. Ndikati kwazvaakusvika uko zvichasvika pakuti tichapisirwa mutombo wemunhu nakuti iye achazvipisira pachikoro ipopo chikoro chova nemutoro kana kuva nemadzikirira pachikoro. Ndozvatakataura hedhi. Kana hedhi ichokwadi nyaya rega tigadzirise tibvise munhu. Saka isusu weSDC hatichamudiwo pachikoro. Ndambopindura vamwe navaga munganibvumirewo here? Nyaya idzi dzamakaita nhatu dzese idzi mune makambozvisirwe kwachangamire nekuti musi waitwa mutambo wasekuru anzi akarova mukadzi mapuranga masikati machena. Motsi uyu mukomana uyu haazi permanent pachikoro apa asanogara ipapo. Pane mwe ticha futi aripo kuti ari mukadzi anofundisa uyu akamboitawo mavhairisi emukadzi ikaenda kwasabhukoma kwabamati ikagadzisa kabva kugura muromo wake. But apa utsvaga rufu muchamamhiripiri. Right, pamusoro imhizha ndekevera kuti arisirai yekuti tisvike kwamuri. Aiwa ndari kwandiri mhiripiri hatisati tasvika. Ndari kwachangamiri. Mira ndikutsanangurei hatisimuki nharaunda isingazivi. Sorry in short baba watapera ndikubatsire kwamhiripiri. Sekuru baba wambomu wakaona mukadzi mwale akaita flat. Wakauya kwasabhuku mhiripiri vachinwa penyu. Wakatuma komiti chinotaura. Mukadzi achakabva aramba kuti mazvidzonani. Mwane awa kuti musikana mukadzi anoramba musi wagadzira shemabhoi medhemu wakataurira samaita kuti samaita vanhu vakanotaurira medhemu wanzi endai munotidaidzira headmistress ndakuurayiwa tikamutsvaga achibva watoti wanda mumagamu futi kuti vanhu vasaziva. Saka nekubatsirika kwake manje ndichitoita kuti wagara. Saka isusu tati pakuti isusu pamusoro isusu tati pakuti hedhi vachiuya zvikatadaidza masabhuku ose anova masamama. Taita sekudaro tokushumai nhauyo toita way forward kuziisa wakuru maitiro zvakanaka. Maonero andinoita ndeyekuti kubva paincident yakaitika kunyanga aifanira kunge akasungwa. Iko kungokanya kwaakaita foni. Kunyange kandai kuti ari akanga atenga foni but amupa kuti foni yenda kutengera ozoipkanya imhosva iyoyo pachezvayo inototizemba kuenda kujeri. Right. Mwana wenyu amaika mwana wenyu ndiyo mwari kukukanganisirai because why achiramba achishingirirana nemunhu wakabva wese sei kunyanga uko imakamavasiya muchitinga waparadzisa pamusoro emazvo yanakarora tobva ipapo iye zvinoizika inini I would want
ngapanyatsozikanwa kuti pawaenda kwaRusape wandoona ani mupurisa acho kuti dzokerai munodini mundotaurana ipo paine zvinhu zvapiswa kupiswa kwezvinhu chete izvi itori mhosva inodhizeva munhu kuti aende kujeri mazviona zonzi endai mundotaurana papiswa zvinhu kandaiye kuri kuti pane mupurisa atengwa kawo ndozvazviri kuratidza kuzi and normal circumstances hakuna zvinhu zvakadaro marandiro atakaita manheru ini ndakanga ndamboshanyawo pamwana ari pajuti ava vachizosvikawo kwakuti vanosheya imba panavo kwakubva ndangoti sinodikani tingo ndingokubatsirawo zvozvo wakaremerwawo handingakusii tese tiri vatsvanjuma saka marandiro atakaita manheru akarara akagadwa nemapurisa sezvavari kutaura vaviri aine cheni nedhimwe kwamasaiti kana munhu aiswa cheni haipise habviswi cheni ngarara aine cheni dzake cheni dzinozobviswa aku ofisi mutauno obva pabuda kuti nyaya kunzi chimiro chake nezvaaita violence yake inoratidza kuti tikanopinda zvayafriday chinopinda muweekend mukomana anofanira kutorara murimandi memenya yake zotopinda kana chimandi saka zvazoitika ndezvekuti makuseni pavazobuda vachibuda navamagaya vataura ava medhemu mwana wangu ini nainzi ndaifanira ta witness anga aripo ticha unjuti abva anzi Sara vasara ndobva vaenda vatu nemupurisa saka chazoshamisa ndechekuti titangofunga kuti mamenya eni mapurirayo kwakutozonzwa musikana afonera mai vake akuti mai ndanzi ndidzoke naye ndanzi futi ndisamuitire hasha ndanzi futi saka tabva tangonoti inyaya hatina futi kwatiri kudini kwatiri kumboenda saka mai vari kuti nekurara aine cheni tozochiunzwa tozopuhwa futi asisina nekuti nezuro wacho handiri kunyepa ivo vaisunga vachoka zvakatora nguva kutora choka anorwa zvekuti varume vakatambareva vanhu vese vachitiza maitiza kuenda kurekureuko saka ava manje vari kuchishupika kuti ndodiwo nemwana asi anofake nekuti last time zvekutaurwa nache last time pane murwi wakadai watakatadzwa manheru wemabreeds akadzurwa nenyama chaiyo musoro ari muplastic kudai saka kuti izosvika pangonzi yatoreruka zvoti hanzi ngadzoka ake kumbata zvechaisi mukomana ari kutochengetwa nemusikana mukomana hashandi kwaanobva hapana anonyatsokuziva hapana akagara chiti mai ava vatomuzivawo nehondo chinoita kuti muzive kuti ane mari ari kuti akatenga zvinhu zvese izvezvi akazviona mukorokoza anoenda kumakorokoza kuplaza brand dzake takanyatsomuona kairi katatu imhondi akasvika pamastora apo anotoshishidzira vanhu musuri kamborika munhu kakure musi wangadzwa ishe mabhoi takamwanikidza mukadzi wacho ndiyaingovharidzira zvese musi wataenda tadaidzwa sabhuku mirilunze ndamuona munhu dai mukadzi wacho asina kuti aiwa hapana zvandamboita inini mafungira angu manje ipapa ndeikutika itakatozonzwa kuti baba wacho vari panyakuipa kuti kati panyakuipa matinoziva kwavoida kuti mumusha mudeuke ropa ndo panyakuipa ndikomatsika kwavoida kuti mumusha mudeuke ropa vanhu ava uyu musikana achiprotekta mukomana wakeka vanhu ava vese zvavo vanofanira kuti wange wabvi nekuti magumo achoka muchazopedzera makuchimunyatsobata yanyaya chaiyo umwe munhu afa pakati pavo ini hangu ndarambokubata mabusoni ndegererei ndambokuzana mai angu ava mai mwana uyu musikana uyu imi nababa murume nyaripo ari kupi ari kwaRusape matakana nese ari kuita pachikumbomurwadza kuti mwana ashungurudza akati mwii aisataura hatauri musikana vari pakatsika ndopavanodzidzisa takataura nyaya yacho ndinoziva kuti chii munhu ticha munhu ane chiremera munoziva nhasi uno uyu zvinofamba zvinosvika kana mudzidzi wanochikoro unosvika kuti
Mwana imedemo wakapisirwa zvinhu. Mwana imedemo wakadzurwa vhudzi. Nhasi unowi kana kuteerwa nevanotykoro unewana sei? Chimiro chake chinenge chateerera pamberi pavanotykoro. Saka kuseni vaitowapa handivanga vari kujuti. Vana vaya vakatouya vachivitinisawo zvakatsva zviya Ende apa vanoticha maklasi magrade 6. Vanhu Samaita tigari kubatsira mishana. Muno munharaunda medu muno uchiriziva mukomajani. Aita sei akabva DRC mukadzi achitambira aiteera pamakata penyu apo ndobvaibvarukira mabhuku emukadzi wake. Asi mukadzi aida chii futi anodaro panapa ndopakazoya mukadzi atemwa nedemo pano pamambo panapa atemwa nedemo nemurume. Asi ndakapinda pfumvu kungoti ndadzoka ndagashira Jani mukadzi ndinaye. Jani wacho ari kubva kupolisi uko ndindakaenda naye kumapurisa ino. Adzoka Jani mukadzi akatopiwa futi briefcase ine mari zvese nezvese. Apo wari kudiwa wese wakatotanga kubhatana futi vanhu uye mbonje yakatotesaaedemwa munhu yaifana kuziva zvichakudi nekuti chimiro chemurairidzi wedu kumusha kwake mukadzi wacho harimbotaurira muchauro wanga waine mumwe pachigora mukadzi akapesira akugara kunyazotsvaga information apa vari paduty here zvino zvimedhe havasi paduty tatitori kwasaka vari paduty ndo vari asaka ndingamadi kuti mipae nezvimukaenda naye kumba ine iye kana sararapa mosangana kwavari bodiwa kwati vasiri vese because mukati ngavagare veseka kuti vagare vese kusvika musemani anenge atovharwa futi atovharwa nziwe chichi atobvaka mari watotsvaga kamota nhasi chaiwo watorara parusapuku ungoenda patara because munhu iye ari dangermunogona kusiya mese mauraiwa imi ambuya nemwana wenyu munhu weutozvitori nayo kuti nhasi asakamufonera kuti ndapakana wotoenda kana nhasi yakaitika muna 76 iyoyi mukuwa shakabva yambuya mukadzi hanzvadzi one day saka munosiya aripo pachikoro pacho anosvika imutaba nemwana imoti were moendaomani kana ari akufonera mwana yubva ndiye anobenzi chimboendai naye akiramba iye achiti kana ane unobva chainogotaurwa kuna mambo kungonzwawo noti kana achiramba achiti chapera iye odzokera omufonera kuti ndakwadambudziko richaitika munhu yachafira mumaoko menyu murume munomuendeseriaribva ndomuroomura mumoendeseri nezuro wacho ipapo mapurisa akaudzwa kunzi mapurisa cheni asi cheni idzi uyu musikana ndiye achadzirikwa naye ndozvaakatotaura mapurisa ipapo hanzi cheni dzandasungwa nadzo uyu achazvibhadhara mai vacho vati nhasa anokuramba anoramba ndopane dambudziko ripa mwana mambo chiwapedzera ichivakagara asi dambudziko riri pari peri nekutaura iuko vachifonera nyaya iripo ndeyekuti vasiyane kuti vanogara kuti vanogara
Ya todaenda kucounseling ya. Kana pakanzirika paiti. Pakanzirika. Kuti musikandi ubenzi. Ndio tutora kuti. Acha vatengesa kuti mai mutu vari kukuramba. Ndo zviripo sasara. Inini mwenyewe toitika ndoti dai maigona kutaura nababa ka. Mwana uyu maifara tomboendesa kucounseling. Mwana wenyu imi akaendeswa kucounseling. Akanganiswa maningi. Kana utomboti pakatomene zvinobatsira kutomboenda naye pamwe akatopuwa mushonga wekuti ade murume zvokuri. Hai momubatsirisa mutauro wakazodisiplinwa nedemo murume nemukadzi munhu anouraiwa. Kana uchinge mhosva auraya iye. Anouraya. Batira chinobva. Especially wanaita zvikando ndio kwakuda iye mukandi marights kudhara munhu airohwa zvisingaiti polisi kudhara waivharirwa kwematsika apo kwawandire saka ne hadzidzoki nyore kana akaramba achionana nemurume wako vachigurai pauya mukadzi asi maga muri kutsanza bvai matogara henyu kunze kwekunze asi mukadzi fesi yandiitira negenda iriko domestic violence ndimayanizve mwananyani dzimedhema Endo zvazobuda kuti unanzi iwe muchari anzi saka musikana azotokona achiti mama ndatotsvaga mari yekuti ndimupe $50 anzi mukomana ati ndoda 50 yekuti Zimbabwe munobhadhara 50 aiwa anofanira kunge akato avantodana pamusoro emundizvo unga mataura chairman akakusvikawo zvaunobvaini aunenge anafanira unogama veva mukomana saka njere dzamamuda topiwa ka nyaya dzesingadzibhuku nekwadzakakodzera kwadzakasimbira ava varume makagara mberi vakagara mabhenji andivane pava kupinda tese mambo akashinga nenyaya yekuti munhasi natama nhasi unogona kutotama madzimambo kana mubhaibheri ndovanozivikanwa namwari avo vakagadzirwa namambo kwete simasabhuku saka tikatama nevanhu ava kava tichisarufu mumushaka hazvina kunaka ba mune makasanyaya kwayakaremera anobva adzingwa nekomiti emadzishe kwete imwe anogara murandana mwedzi wese ari murandana babongo ikoko pamusape kwavaenda uko kune protection order inotorwa nemukadzi iye uyauya akadai atokona kupi kuti ndakumutorera protection order abve panapo zvino haana atouya naye ari nyika ndiye madzishe kwete masabhuku nekomiti nyika ndiye madzishe violence yake futi chaanoita indakawitnesa hangu iyoyi yekupiswa kwembatya violence yake inobva yainvolva staff yese pachikoro bhozi iye wangu womusikana uyu ndakanga ndangoendawo naye ari ticha wamujuti achiti ndinototyawo izvo ndiyo handinotya saka manhero acho iwayo ndopakabva achitanga nyaya yake ava medhemu uye mwana wangu aitonokerwa 11 o'clock nepahwindo kunzi vhurai hwindo ndikuratidzei mamessages andatukwa neshamwari yangu yenyu uyo ototi nandivhuri hwindo iye anopenga zvokuda kutopasa dhoo chaizvo saka mneo ticha varipo ndo vakazochiuya kwazochiuya manje kwakuchiti iwe nyaya yako ndeisvikanzi mirai ndinotaura nemi ndapedza zvandikuta pamaminitsi mashomashoma anga atuta zvese avhura gasi ende pavharanda ende matizirwo akaitwa ipapoka 11 p.m.
tiza munhu wese kuenda kundogara kumba kwaunenge chagadhi akagara angobva atodzwa kuti garira ikoko ukasvika kuno kwaupenyu gara ikoko. Saka inini nyaya ndiri kutoona ka ripoti yenyu imimi SGC nahead bozi chaita vanhu avaenda vari vanhu vanogona kuzowirirana but pava pachida umbouhwa hwenyu imimi nezvinhu zvamusiri kuchatoda kupolisi because imi ndimungadai mataura kuti hatisi kuchatodaba pacommunity ende iyoyo manje mukaitaura kupolisi kuti kana adana nemunhu wake uyu isu kuno kwatichadi kuvaona because zvinokonzera zvinhu zvakati. Ripoti yavo avaka haifaniri kuguma kupolisi even kueducation vanofanira kutondovaudza zviri kuraramika pachikoro hatisambogare naye uye hatichada kutomuona zvokuti mataura yenyu kutaura zvonzayo mandi nechichi but iye kuti uyu haatofaniri kuwanikwapo ka itori peace order kuti tiri kupa uyu peace order sechikoro hatidi kumuona pachikoro kana vachionana nemwana wavo ngaonane pasiri pachikoro bwezi kuvaparadzanisa kwadati vabereki vacho vatobatsira saka kana kuti abve pachikoro kumupa peace order akaonekwa aripo polisi yotomusunga uenda chero mumwe musi mangwana nakumakafa mangwana atwedze kana isiko tati wango baini waini mari mangwana wadari kugetsa mari ai wani mwana wao wanomsiya ai wankomana inini pandaona taanoramba izvozvi zvikuramba samanika nezuro aiwa panditi anoramba manje mama paati zvoni ndazotsvaga $50 inini ndatonetawo kana nini ofisa kuti wape advice iyoyo vane zvavaona pa vanhu vairi kuti vari kudanana nyaya yacho titangira pati kusiyeni pabhasi handiti mupurisa ofisa ndo vanga vaine musungwa ane chinhu ndo vanofanira kunge vachigara vaine musungwa wavo ndizvo atoramba kwakutonogara nda kugara nemudzimai wangu ofisa bva watokundwa mapowers mubhasi abva atora jira bva arepa cheni dzake zoti vange tonge munhari right jira vacho aritorei ofisa vanze ndiiputirei kudai vaputirwa saka ofisa wabva vakundwa simba kunzi ini iwe tsvaga zvekuita ini ndinogara pane chii ane mudzimai wangu saka all the way kuenda kutauni ataurwa zvaakudzwa meno sorry sweet hati sorry you are only one ndanza kuti votaura nezvakota vakundwa nandinda vakundwa papoint aine zvatongerwa kupa $50 futi